Silla Chigumba aita accident Zek Chairperson. Azvinakumira zvakanaka. Muri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya iri kunetsa iko zvinezvi, nyaya iri kuvhundutsa vanhu veruzhinji. Ino maZimbabwenzi pavanzwa nyaya iyi mwoyo yavo yaenda kure, pakuti pavanzwa news vafara, asi pavazonzwa maresults news dzacho vabva vasvika pakusuwa kutsamwa vese, kureva kuti inyaya yavhundutsa vanhu veruzhinji, nyaya iri kurwadza vanhu mumwoyo yavo kuti sei zvichidaro. Hazviri kunzi vamwe havaningirikini ipapo, asi sei Mwari vachidaro, ndo nyaya hombe iri panapa. So kana unyanga tanga kusvika pano first time yako, tanga nekulika this video uchangovhure iko zvinezvi, nekuti taakupinda mushoko nhasi. Hazvina kumira zvakanaka, pari kupisa apa. Nyaya iyi iri kuvhundutsa vanhu, kwete zvekunyeba. Nyaya yatanga naavo vaNick Mangwana, ndo vakatanga vachibudisa nyaya vachitaura kuti yesterday Zek Zim Chairperson Justice Priscilla Chigumba was involved in an accident on your way from Chinoy when a haulage tanker crashed into three vehicles including hers. There were no fatalities from the accident and Justice Chigumba was not injured. Ndo situation iripo, ndo mashoko acho mabudira akaita. Zvinzi muna chirundu ndo pane truck akangobvaraudza mota 3 kusanganisira neyanga ina vachigumba, asi vari kunzi vachigumba ava havana kukwara. Ndo patotangira nyaya ipapo, pakunzi havana kukuvara, enda parunza havana kukwara, but iyo vachigumba vari kunzi havana kukwara, ndo patangira nyaya hombe panapa. Ino maZimbabwenzi vakasvika pachikamu chekutadza kunzwisisa situation, kuzvigamuchira nenyaya yezvinhu zvakaitwa navachigumba, nenyaya yebasa rinoshandwa navachigumba iro raita kuti maZimbabwenzi vasvike pakuvavenga to the extent yekupedzisira pari kunzi why is it zvichidaro, godzi Mwari vamwe pavanopfuura nepakadai havaponi, but why ipapapo tiri kusara tingori nenhingirikini nyaya dzakangodaro. So nekuti ndiri kuona pari kunzi why are haulage trucks using that strip road when the SADC money can construct a four-lane motorway from Chirundu Highway? Mumwe ari kubvunza, vamwe ari kuti ko mavhiri akaenda kupi? Vakomana, mumwe ari kuti when police are not properly equipped to do their jobs, critical mistakes can occur such as leaving human remains at a crime scene. Ha, pakashata mwari kutiwo what a waste of an accident. Ndo nyaya imwe iri kunetsa panapa, runzi accident iyoyo ndeyekutambisika, it's just an accident cause vanhu vane zvinhu zvavakamirira kunzwa, sekutaura kwandambozviita because of zvinhu zvakamboitika kumashuro. Mwoyo yevanhu yakaremerwa, mwoyo vanhu vari bitter maZimbabweans because of zvinhu zvakadaro, cause maZimbabweans vanobelieva kuti Chigumba ndiye akatotanga kuva betray. Ndo zvinobelieva nemaZimbabweans, that's why muri kuona kuti iko zvinezvi vari kunyanyisa kupopota zvakanyanya panyaya iyoyo. Mumwe ari kuti God almost answered a prayer of every sane Zimbabwean, we keep praying. Ha, vamwe ari kuti ko haana kufa sei, mumwe ari kuti we should be celebrating today, if she died we almost got relief. Muri kuona nyaya yacho iripo because of nyaya yemaelections, because vachigumba ava pa2018 paipai ndopa vakanetsa, ndopakatotangira kuvengwa kwavo nevanhu. Inzi how come kuti munoningira maresults akadaro, anonza maresults zvekudaro, chiine mimimi? Ndopakatetsera nyaya yese po paipai. Saka kubva ipapo vanhu vakabva vato zva2023 zvitori nani, because zva2023 ha vachigumba vasiriwa vanga vachati mhotawo nezvavo stereke, but pa2018 ndopa vakanoita enemy yemaZimbabweans akawanda, because vainzi ivo vari kufevhera bato reZANU-PF vachivapa maresults avanenge vasina kunyina. So vari kutonzi ivo ndoji ndokuka maresults, ndo mubiki wavo maresults acho iwayo. Saka pakashata. Vamwe kuti thank goodness it wasn't a wonder fit, because the wonder fit inozikana kuti inoita se inopedza basa. Vamwe vari kuti so where is the news now, kuza haana kufa kana asina kudzima, where is the news? You know, like kutoda kwanda zviita kuti maZimbabweans pavanzwa news idzi pavanzwa nyaya iyi vafara, but pavazonzwa maresults enyaya
zvaita kuti vanhu vasare vari bita. Imagine aumana kumabasa kwamushande kwomuitira vamwe zvakanaka, because onaka wana wakusvika pakuvengwa to the extent yekuti vanhu vanonga kuti kuwasarire uri mupenyu, wozoti something wrong. Ai, because hazvisi zvinhu zvakanaka kushuvirwa nemunhu wese kunzida yewafa. Anyway, vamwe vanotirawo vakanaka ndo vanofa, saka nausina kutonaka mwoyo. Pamwe ndo chigame chacho vakatozomaster nacho, vakatoona kuti isi chakatonaka mwoyo, tinokurumidza kuenda. Saka regedza titongoshata mwoyo, inini ndo zvandakatoona. Mumwe ari kuti ah, manje ainokorwe imwe mari muhomwe yenyika here? Akomana uyu patoona kunzi mari aitorwe imwe here, because mota iyi yaita se yaparara, ndozvinozotaurwa neumwe. Shofe uyo futi ungatadza kunonanga chigumba straight, pakashata. Pashaya apedzisa chokwadi, ndiye munhu asina basa akakonzeresa kuti tisvike patiri nhasi. Uri kuona nyaya yacho, uri kunzwisisa pane nyaya manje zvakataurwa nevanhu, kuti ndiye akakonzeresa kuti tisvike patiri nhasi. Vanhu vanotobelieve kuti maproblems ndiye the root of of maproblems yese ari kusangana nevanhu iko zvinezvi muZimbabwe. That's what they are believing in. Ende pakatoshata, mwari kuti bad news indeed, road haina kukwara here. Haya, vanhu vanotyira road, havachatombotyire munhu kuti pane munhu anga ari ipapo. Mwari kuti mota yedu nai mwari, drive safely please. Munotiurayira mota, hatina imwe mari yekutenga new cars. Please drive safely. Mota dziri kudhura, vatoita kuti mota iyoyi mota yaari kudrive iri kunzi mota yedu. What they believe is that mota iyoyo is a product of taxpayers' money. Pari kunzi inenge yakatorwa mari yenyika, saka pari kunzi mota yedu ndeyedu, iye ndeyake, ndeyari kuidrivha, but maZimbabwe nzi vari kutibelieva kuti imota yedu. Mumwe ari kuti thank you for protecting our people. One day we want them to see how much we value them. Oh, alright. Ndikoko mumwewo ari kutenda. One munhu atanga kutaurawo zvinhu zvinonzwisisika. Mumwewo ari kubudawo ari kuti factionalism yenyu yakubohwa. Can you guys just finish each other already so we can move on? Mumwewo akutaura kuti tingopedzana inguva iripo, because pakashata. Good news, zvangoramba chete, but vese vari mumusoro vanofanira kunzwa misodzi yevarombo. Vese vari kumusoro vanofanira kunzwa musodzi yevarombo. Ndo zvimwe zvekutaurwa kunzi ayo zvinhu zvazongogumirawo parod. Hai, amana ndo nyaya yekunzi unotora zvavapfupi nekureba iyo. Saka pakunzi vanofanira kufila maconsequences, kunzwawo kuti kunzwauku because hamene zvazvingori so. Umwe ari kuti hatotenda Mwari nekuchengetedza upenyu hwavo. Umwe ari kuti saka mota idzi dzinoitawo accident, ndaifunga kuti hadziitini. Oh, alright. Avoid drinking and driving, please. You don't rig the roads, rather fix it, wishing a speed recovery to the Land Cruiser. Vari kutotyira zvavo mota kuti takutosvira du negirikini kumunhu avasi kuwisha speed recovery. Mwari kuti I hope hapana huku iri kudiwa kudya mazai ayo ipapapo. Hai, mahwani pakashata. Minamato yemaZimbabwe yasara padiki diki ipindurwe. Plus rest in peace to the taxpayers' money which gonna be used to fix the car. Zvakaoma. Unzwa zvinhu zvakudai so, zvinhu zvacho zvinezvakutaura. Mwari kuti I'm more concerned about the resultant uprooted trees and grass. Okunye so many know how rigging is done, so we wouldn't be worried about a replacement. Yeah, pakashata. Saka kutonzi hanzi vazhinji chigroup vanotoziva kuti zvoridwa sei, zvorigwa sei. Saka paingochinjwa umwe potoiswa umwe kana kuti anenge atori wese. Saka it's not like hapana ikanyanya stek. Mwari kuti ndiyo momzi yeka 50 here wekwa Akras. If so, she must use that money to fix the road. Pane nyaya yekubuda ichitaurwa audio yaikwa nechivhaiba inzimbo ina momzi yaima vasingoipowa ka 150 chinchi. Ndo vari kubvunza kuti saka ndiyo here? Saka vanongotora that money, because vari kunzi kwa handiti munoona zvati nyaya yechi audio chaichi yavanga vakunobatanidzirwa mumadhiri. Mwari kuti the road is dangerous. It took away my neighbor's life. I recall Sekrama's son also perished on that road. Mwari kuti that bad news. We only wanted one casualty ipapa. Akaisa maeben motokari is very wrong. Alright, mwari kuti p
PSR Chirundu Road needs immediate attention, especially from Karoi to Chirundu. Ya road yo vanhu vachema nayo zvechokwadi vanhu vari kuchema vamwe kuti dai vaka dai akafa tabika doro remagadziro enyika nekusunungurwa vakomana vamwe I want to know kuti why asina kukwara no man accident yakadai munhu orarama aish vakomana pakashata izvo zvekutaura nevanhu ka right Johnson Mwari vapotsa vadaira munamato yemaZimbabweans vedu wei eish mwari kuti if only the prayer was answered haha avamwe vanongofira po one next time zvichaita ngoona zvinhu zvinenge zvichiwishwa nevanhu vanhu havasi kuti vari kuda kuwisha kuti vari kumuona kunge iye kwatise kunga kuti tase zvinorarama no vanhu vari kuti munhu abva atodzima pa spot ari kuti as next time zvichaita vari kuramba vane hope yekuti vanhu ava Bozi zvinobhilivha maZimbabwe zvichoti vanhu havachatorwa nengo yaMwari zvichikuti onzi Mwari ndiye achatanga kuvatora vanhu ndozvinobhilivha maZimbabwe because iyo maZimbabwe zvinotozoti isu super fair fair vanhu ava taivata sei tavatadza that's it Mwari kuti it's a sign God gives warning before destruction mumo kutaura kuti Mwari vakupa manigegeni ma warning shots Mwari kuti hei zvanga zvaita vakomana pazoshaya rimwe gonyeti rinosvika kupedzisa dzoro rezere masuweje zvakaoma God is in it all the time. Those who work with the devil shall perish. Alright. Mwari kuti is the grass around almost okay. Hope under what's your news dzako kuti hapana munhu afa. Havaduweka. Zvakashata. Mwadai chikoka gombo. She ruined our lives. Eish, omanaka. Zvinosiririsa mamwe mabasa rambai I'm telling you the truth wana basa rinochemedza vanhu unofanira kuramba ino ndozveya zvemuchindo wavo kunzi ndikutengesa madays ndakatotsvara vanhu kuti he must be very careful wokufumura kuti madays anotengeswa sei hapa boda zvakashata izvozvo bose unonga wachemedza moyo wevanhu misodzi yevanhu vakawanda haisei kutamba nayo hakunotamba nokugunununura nevanhu vakawanda what a shame driver wegonyeti kupotsa target next time they should send a man driver and not a boy vomanaka vakashata we all know how you guys do it don't forget the ushewe kunze brothers anyway she got the warning shot it's now up to her right pari kunzi it's a warning shot mwari kuti these cars should have been an anti-corruption software and a lie detector installed any evil mindset corrupt mindset don't care attitude it shouldn't start at all mwari mukomaniki I think if you read the comment section you will be able to understand how people view you and your system you will also be able to understand the legacy you have left how the general populace will react on the day you die gadzirai unhu wenyu the time ichiripo mumwe wakutaura kuti aiwa munofanira kuona zvinhu zvekutaura nevanhuwo muchimboteerera so that mobva maziva kuti kwamuri kuenda muri kuita sei muri kurasika because vanhu vari kuita sei vari kutocelebrata kuti munge muchipera one by one dosicuation iri panapo mwari kuti I'm disappointed on behalf of more than 3/4 of Zimbabweans but a good one is a dead one mawani veduwe mwari kuti God is not fair was general something he wouldn't have died on the spot mwari kuti hazvina kusvika pataka tichida ha vona pakashata vanhu vari kucelebrata vanhu vari kufara nezvinhu zvaitika but vari more disappointed chete because kwezvine zvichazoita vave more disappointed ndechekuti hazvina kusvika pavanga vachitarisira mwari kuti ko road haina kufa here aiwa vedu road dzedu mahwani shikurunurigi neaccident ne ndo situation iri panapa ndo nyaya iri kuitika iri ku yatiri kutambira iri kubva nekune maZimbabweans vari kuratidza kuva disappointed zvakanyanyisa nenyaya iyo yaitika iyi mudei Zimbabwe ndangoti darikire panapa ndichikuzivisa inyaya yetsaona yaitika ikwachigumba iri kunereaction yazotorwa nevanhu unoona vanhu vakawanda vemuZimbabwe vanenge vane mapundu mumwoyo but kuti vazviexpresse vanenge vachishaya pekuzvitaurira saka
tamata kuti ndigadze timushandisa mukana uno so that nyaya dzacho dzobva dzangobatana kuti vanhu vese vanyatsonzwisisa and I'm sure kuti iwe kwauri koko you are feeling the same kwauri koko I'm sure maybe you are disappointed or I don't know kuti uri pa state ipi so that's why ndakanditida kuti ubva wangondudzo iwewe kuti uri kufunga sei uri kufila sei kwauri koko netsaona yaitika iyi nezvekutaurwa nevanhu pari kunzi va Priscilla Chigumba vaita accident but pa accident iyoyo havana havo kuzokwara ndonyaya iri panapa.